focus on me now. Tena mwari chikuru manerano mwari wakanaka rikaipfuure mberi kushumira evangeli, the gospel of the kingdom regarding Matthew. Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nasi jani taure pamsoro pesimba noruziwa ajini watola chirugwana kuti knowledge is power. It's the same story in the kingdom of God. You need to have knowledge concerning the scriptures, knowledge concerning God himself. First Chronicles chapter 11. First Chronicles chapter 11 from verse 16. Right. David was then sitting at the cave of Adullam, and the Philistines camped in the valley of Rephaim. David was in the stronghold, and the garrison of the Philistine was in Bethlehem. And David said with longing, "Oh, that someone would give me a drink of water from the well of Bethlehem, which is by the gate." So the three men broke the camp of the Philistines, drew water from the well of Bethlehem that was by the gate, and he took it, and they brought it to David. Nevertheless, David would not drink it, but poured it out to the Lord. And he said, "Far it be from me, O my Lord, that I should do this. Shall I drink the blood of these men who have put their lives in jeopardy? For at the risk of their life, they have brought it. Therefore, he would not drink of it." Nemwe nguwa David ari mukutonga kwake anga ine challenge one concerning the Philistines who had camped in Bethlehem. So nemwe nguwa nemwe musi wakashuira chishuwo chiri a bit strange. Ariko kwaigara paira nematsima anga ariko, but one day unoti ndinoshuira kuti ndinwe mvura yeBethlehema, ndinoshuira kunwa mvura inowanikwa patsime ripa gate reBethlehema. I know kuti kana munhu aine nyota, chero ukangonwa mvura nometa pakupi, nyota yako inoita zvakanaka, inopera. But on this text it shows that this kind of thirsty, it's a mystery. Inoda kutsanangurwa nekuda kwekuti anoti moyo wangu unoshuira kunwa mvura yeBethlehem. I thirsty for the water from the well that is in Bethlehem by the gate. Asishogoro barati vaFilistia vanga vakazara ipapo, they camped at that place. Zvoreva kuti the Philistines vane chinhu chavaiziva spiritually. That's why vakanosiya kumwe kwese mamwe matsime ese ndokubva vandogara patsime repaBethlehem, vachiziva kuti one day David achanzwa nyota isinei nedzimwe mvura dzese, but nemvura inongowanikwa bedzi patsime reBethlehem. And God tsime reBethlehem is just a shadow picture yaJesu, yeropa raJesu, nekuda kwekuti Jesu wakaberekwa kuBethlehema reJudea, wakaberekwa kuti auye kuzodeura ropa paKalvari kuitira kuti vanhu vadzokere paukama naBaba. So nhamo iri pano ndeyekuti the Philistines now vaenda kundogara patsime repaBethlehema ndokubva vasiya mamwe matsime eEsaya. But David ane nguva yaanosvika pakuti nyota yandiinayo haisi yekungodawo mvura chete kana kungonwawo mvura pese pese kana iri ordinary. I'm so thirsty, but nyota yangu iri selective, ndiri kuda kunwa mvura inowanikwa patsime reBethlehem. Muupenyu zvinodai kuti pane nguva yekuti wakaipa andondogara kana kuti kune madhimoni ari assigned kuti anokuregedza uchiita zvimwe zvese, but anonogara pane chinhu chakanyanyokosha cheupenyu hwako kusvika paextend yekuti zvimwe zvese zvaunoita handizvo zvaunoda nezvaunoshuwira. Chaunoda nechaunoshuwira kuita nekuwanda muupenyu ichocho hachibatike ende hazviendeki. Kurati kune madhimoni ari assigned akandogara pachinhu chine much value akakusiya une zvimwe zvese zvisina value. For example, kune imwe yechina yekuti ikauya pauri
airwe newe kuti uregere kuenda kuchechi unotenda, haikutatidze kuatenda, chechi yacho unotoatenda, but inenge yakagara pakubhilivha uye pakuita shoko rinoshumirwa. Mwechina ichitoziva kuti kana akatoatenda chechi, kana akaparidzirwa, kana akanamatirwa, life yake haichinje, nechikonzero chekuti kune mweya yakandogara patsime reBethlehem, yakandogara pachinhu chine much value chinoita kuti upenyu hwako uvandudzike as a believer. And hakuna chinobohwa chekuti wagara muchechi kwenguva yakareba wauya kuzonamata and things will not change. Hauone shanduko, hauone kuita kwaMwari muupenyu hwako. Zviri nyore kuti pasina kufurira, you can easily backslide because you'll be frustrated. Frustration inobohwa, inorwadza kusvika palevel yekuti zvese zvaunoita uine shungu uchibudirira mazviri, but zvaunonyanyodisa, zvaunonyanyoshuwira hapana chiri kuita. So nyota ina David ine chekuita nemvura yeBethlehem, but kune varume vatatu vakatuma 3 mighty men kuti endai munonditorera mvura patsime reBethlehem. Varume vakaenda and they were successful. Zvisinei kuti pakagarwa nevaFilistia, vakamanage kundochera mvura vakadzoka nayo. To my surprise, David zanzi vakadira mvura yacho pasi, haana kuinwa. So nyota yake inyota rudzii yekuti vanhu vasacrifice upenyu hwavo to pass through the garrison of the Philistines to go and fetch water. But pavanodzoka nayo, iye David ati ndine nyota, but mvura painouya anoidurura pasi. That's another mystery. Pane zvakavanzika ipapo. Why? Nokuti zviri ordinary, aifanirwa kuti mvura yauya onwa hake nokuti ane nyota, but pakauya mvura haana kunwa, akaidurura pasi. Yeti varume avariska upenyu hwavo kuti vapinde nepane masoja evaFilistia vakagadza tsime iri kuti vanwe. Success yevarume 3 ava, I credit it to knowledge, not to fight or to strength, but kuruzivo. Vanotaura chirungu vanoti knowledge is power. So another level of power, if you are a believer, is to get knowledge. Knowledge empowers you to walk in victory. Chii chakagonekwa navarume vatatu kunaita pass through the garrison of the Philistines kuti vamanage kuchera mvura vakazara masoja evaFilistia. Knowledge number 1, avatuma ndiDavid. David chii chaakaita? 1 Samuel 17. Goliath aita akasumuka against the people of Israel. Anondisarudzai murume anorwa neni. Kana murume andikunda, we the Philistines will be your servants. That was an agreement yakataurwa pakati pefight ya David and Goliath. So which means value yekuziva that history inoita kuti kana pakazara masoja evaFilistia unoenda kwete with power but with knowledge yekuziva kuti the deal was already done. Why? Nokuti David paakarwa naGoliath, Goliath akaisa vow kuti mukasarudza murume anondiuraya mukandikunda, the Philistines will be your servants. So although they were still soldiers, but there was a written agreement yakawirirana nayo yekuti ukangondikunda chete vaFilistia vachavaranda. Saka varume va3 pavakasvika, handina kunzwa fight yavakaita. I'm sure akapresent this information to the Philistine soldiers. But we are not here to fight against you. The deal was already done. David paakarwa naGoliath, zvaranzi Goliath akakundwa, the Philistines will become servants. So tauya as masters to fetch water. Knowledge iyoyo yakaita kuti paregere kunyorwa kuti varume ava3 vakanofighta nevaFilistia kusvika vagona kuchera mvura. Bhabha rinongoti vakaenda vakachera mvura vakadzoka. Sei vasina kufaitwa? The power of knowledge. Tine zvatinoda kuedza kurwisa nekuedza kuvarira kuti zviite. Gamba zvinhu zvakaitwa kudhara, dai taiziva kuti zvakaitwa kare, taita walk in victory, but vazhinji vedu pane kuti tifambe mukukunda, we are trying to fight kuti tikunde pazvinhu zvakakundwa kare, but when we lack knowledge, we will fight again. All right, I'll explain. Let's say une hama is so rich, yobva yanyora will kuti ndikafa properties munopaniki.
marima account paine ngo ukavanzirwa nevanhu kuverenga will kana kuona will iyoyo, you die as a slave. Une zvinhu zvako chinonzi nhaka, inheritance, zvinhu zvasisina kushandira, zvakashandirwa nemumwe but zvakatsatswa kuti zvive zvako. You don't fight for inheritance. Zvinongoda kuti uye nemadocuments ari valid ekuziva kuti this is my inheritance, inhaka iwili yakanyorwa zvinhu zvakasiyiwa. Saka pakashayikwa information iyoyo kana pakaita vanokuvanzira, you can work and die as a slave uchishandiswa, yet you are so rich pamadocuments but you are not aware, hauna that knowledge. So kune basa rakabatwa paCalvary rekuti vanhu vanogona kuisa pasite votanga kubata avo mabasa instead yekuti nzwai kana Jesu wakabata basa paCalvary haisi nyaya yekuti we just walk in sin tichiti kune ropa rakadeuka kare, but we value ropa racho so that we walk not in sin. I will explain again. Chinoita kuti munhu kana auya pana pasina pekugara atsvage pakachena, hazvina kuti kumba kwake hakuna sipo, hazvina kuti hagone kuwana mari inotenga sipo, but ari kuisa value yemari yacho. That's why aitsvaga pakachena iyo sipo ainayo. Sei asikati chero ndogara sipo kumba iriko, I can afford kutenga safe. Zvakafanana negrace. Grace is not licensed to sin, but empowerment to value zvakaitwa pacross so that you not sin. Chapa munhu kuda kugara pakachena, iye achafoda kutenga sipo, ane value yaakuisa nerespect yaari kuisa, kwete kuti haafode kutenga sipo yacho. So panapa varume 3 vatumwa naDavid vari kuziva kuti tatumwa nani, akamboitei. So munhu anofanirwa kuziva kuti ndiri kunamata Mwari, uye basa rakabatwa pamuchinjikwa concerning my life rakabatwa rikagumira papi ende rinorevei muupenyu hwangu. Saka knowledge iyoyo ikashayikwa, vanoreiza vanhu, vanosumuka vanhu, vanokuitisa zvinhu vaita sekunge vari kukuitira izvo zvakaitwa kare but you are not aware. I love examples. Rega ndikupe example iri pachena. Vanhu vanodzinga shiri kana mhuka kumunda havaswere mumunda macho. Chavanoita ndechekuti vanongogadzira chinonzi scarecrow, chimunhu chewaya chinopfekedzwa hembe kana maplastic. Pane akambozviona izvo mumunda. Chiri ichocho chinoshanda but icho pachacho hachishande, asi zvinoshanda. Why? Because the level of thinking yeshiri ndeyekuti kana yauya inongoona chinenge munhu, yobva yazviudza kuti munhu chinenge munhu, but shiri palevel of thinking ikaona scarecrow mumunda inobva yati munhu nokuti chinenge munhu. Haichapinda mumunda kana kudya zviri mumunda, yakutosiya munda iwoyo. Why? Ichiti mune munhu arimo, zvekuti ikamira mujinga memunda pakauya somebody akati ndipe 20 ndikubatsire kuti ugone kupinda umudye, ikatobvisa 20 inobva yanzi pinda uone hana zvavanokuita ndiri pano. Yet even usiri pano ndaigona kupinda ndikadya. Saka uchaona zvinhu zvinoudzwa vanhu kuti nokuti ndiri pano because anointing iri pano, saka zvinhu zviri kuita zvakaitwa paCalvary. Uyu asipo knowledge uinayo, the same thing can happen. I'm so happy you are getting it. You know, problem with my brothers are Joseph. They were not aware that Joseph was still alive. So pavakaenda achinoda kunotenga chibage, they didn't bother kutsvaga kuti muridzi wacho ndiani anacho ndiani, vaingobhadhara marise vamwe. Chaingova surprise kuwana masaga avo makadzorerwa mari. Why? Because Joseph ari kudini? It's not for sale because we are brothers. Nekuda kwekuti we share the same blood. Sazvabhadharwa neropa, imamubhadhari muri weropa. So mystery yeropa raJesu pacross ikasatsanangurwa kuvanhu, vanhu vanobhadhara zvakabhadharwa. Zvakutodawo mushumiri anenge Joseph anoonesa hama dzake kuti dzorera mari yako musaga, dzorera mari yako muhomwe, izvo hazvitengeswe izvi. Why? Because kune ropa rakabhadhara nyaya dzawakuda kubhadhara. It's unfortunate, pane chinhu chandakanotice especially kuno kuAfrica. Ndakaona umwe muchinda aitengesa maBibles so iri weekend tatiri pane imwe venue, tiri pane imwe nzvimbo weekend, pane munhu akaitengesa maBible.
takafarira maBibles ake ndo vatakora wani vanavhura mukati ndikaona rine chidhindo chakanzi not for sale. Iye achimatengesa, but iye ari kutengesa maBible akatodhindwa kuti not for sale. Hamusati mamboona mamwe mabhuku akanzi not for sale achitengeswa. Inyaya yekuti zvaenda mumaoko emunhu asiri kurespecta nekuisa values izvo vakanyorwa ipapo. Haafanirwa kutengeswa unati yakauya iri donation, but kune munhu ari kuabhisa donation akaisa pasale. Ropa raJesu yakafanana nedonation. Pane basa rakabatwa paKalvari, Mwari vakadoneta kuti ndikavhire varombo vasingagone vasina, kuti nyaya dzavo dzavasinga nokuditswa kare, kuti uregererwe naMwari waifanirwa kunge uri munhu ari nani. Even watadza wafanirwa kunge uchikwanisa kuva nemombe kana makwai. Mbozi waenda kuchechi kwete neBible, but neyo negwayana rekuti rinopiwa the high priest. Gwayana parinodeura ropa richichekwa ndokuregererwa kwezvivi zvako. Nati kunamata long back it was expensive. Mbozi waizvibhadharira wega kuregererwa kwako. So the New Testament Mwari watiwarira nyasha Jesu auya ndiane ropa manje rakabhadhara zvekuti hakuna munhu achatakura mbudzi kuenda nayo kuchechi. The sacrifice yakaitwa is once and for all. But munhu akasazviziva chakanzi not for sale chinopinda pasale. Ende munhu achitochema kuti ndidzikisirewo, achitodzwa sekunge aitirwa favor kudzikisirwa, but chinhu chakatodhindwa kuti not for sale. Chinhaya yatengesa maBibles iwa yandati not for sale takati netsenei mishana. Ndikati asina kukudzvanyira business rako, but chinhu chauri kutengesa manje chinokutengesawo kuti hamene zvauri kuita zvisiri right. Why? Because rakadhindwa kuti not for sale. Kuti maBibles akadonetwa as a free gift achiudzwa kuno kuAfrica. Zvakafanana nehembe dzati kuti mazisha hembe dzekumpedzana mwedzi hadziuye kuzotengeswa dzichibva kwatinobva. In donation, I have been to such countries kwekuti pane nzvimbo mutown zvakafanana nebhini chinenge chiri chakatongonyorwa kuti wese ane chano chaasiri kuda uya uchikanda bhini zvinokonektwa every Wednesday kune dzimwe nyika dziri welapo. Saka vanoisa zvinhu izvozvo mubhini nehembe idzodzo zvotorwa zvoitwa ship to Africa. ZvakuAfrica for sale. Hakuna bhero rakabva kuEurope kuti rizotengeswa kuAfrica. Rakauya kuzopa vanhu vari kushaya vasina zvokupfeka, but kune vakati ndariwana inini ndotengesa. So chimindset ichocho chakapinda nekuspiritual side. Kune zvinhu zvisingatengeswe zvinotengeswa ende vanhu vachitotenga futi. Why? Nekuda kwekuti pane a system. So kana zvichitika in the natural, spiritual is the same. When you lack knowledge, it's easy to be abused in the things of the spirit. Chinaita kuti mufundisi asiyane nen'anga chini what? Mufundisi is a man anointed by God to reveal the secrets of the kingdom. Ndiri pano kuti nditaure zvakavadzika shoko raMwari kuti ugone kuzvinzwa uzvibate udzidze upenyu husimuke. Chaita kuti mufundisi asiyane nen'anga. N'anga inoita mari nekukipa masecrets. Hakuna n'anga inoti waenda kwairi yokubata ruoko wokwidza mese mugomo yoti dambudziko rako riye muzikuru muti wacho ndeuyu. Wofamba neoroti kwazetemwe problem ezvakati muti wacho ndeuyu. Ikangodaro munenge matunga. Wozokazoita problem wachaenda kumba kwake wakunanga kuti mugomo. Saka iye kuti aite mari anokupaka muti kacho kakaoma ngekuti hauna idea kuti muturidzi. Hakuna mushonga wokung'anga unopiwa uri fresh. Wozonogona kunyumwa kuti muzhanje bawo. Saka uchipiwa mishonga nemiti zvakaoma. Why? Because mari yavo iri pakukipa masecrets. That's the kingdom of darkness. But now to the kingdom of light, we are anointed to reveal the secrets so that you can worship God on your own. Kingdom Yamari ndeyekuti people must get empowered with knowledge so that they can grow and walk in the light of the word. But because of the love of money, pane futi keeping of secrets. Jesu ari paKalvari, Baba rinoti wakadanidzira nezvikuru
mucheka waira mutembe ukatsemuka kubva kumusoro uchiya kuzasi mucheka wei ikete right divide vanhu all of the holies nekumbombera uko kwaitwa emusero masacrifice to an extent yekuti Hofni naPhinehasi zvinhu zvaiti zvapiwa nevanhu kuti vapi kuna Mwari ari masacrifice ndo vaidya vachaita kuti vasaoneke there was a curtain. So kutsemurwa kweketeni naJesu kunzi munhu wese ane right as a believer to know the secrets of the kingdom. Why? Because ukasakwaya knowledge ukasatsvaka ruzivo vaFiristia vakagara patsime rekuBhethlehemu unosvika pakufa uine nyota uchiti pane vanhu vakagara panwike because masoja yeti vaFiristia mukuru wavo paakarwa naDhavhidhi ainzi Goliath pakaitwa agreement yekuti mukasarudza murume anondikunda kana ndafa idini vaFiristia vese they will become your servants, which means there was knowledge document assigned knowledge yakaiswa pachena kuti vaFiristia vese after Goliath they will serve the people of Israel. But pakashayikwa nezivo iyoyo manje mvura iyoyo hainwike. Why? Because vaFiristia vari pasi patsima havasi there to fight you, they are there to scare you. That's why the three mighty men of David pavakaenda kundochera mvura havana fight yavakaita vakangoenda vakachera mvura vakadzoka. Vamanager say they were there to scare you, not to fight you. Satani ndo zvaakatsena madhimoni ake. Madhimoni haana simba nenharo. Vanhu vanoconfuse power nenharo. Vanhu vanoconfuse munhu ane nharo vachibudza kuti ane power. Power ito imwe subject iri pasite. Nharo ito imwe subject futi iri pasite. Tine vanhu vane nharo zvokuti kana akurohwa unoshama kuti nharo dzese zvafana nehasha. Hasha hakusi kurova. Kurohwa kurohwa kwagumbuka. Because hasha nepower zvinhu tu zvakasiyana. Unoona kugumbuka seri kwobva rohwa yobva yapera nyasha. Unozoti sorry uri wanga wakatsamwa. Why? Because power nehasha zvakasiyana. So these Philistines who were at the well of Bethlehem, they were not there to fight against the people of Israel. They were there to scare those who lack knowledge. So zvimwe zvaunochema nazvo Satani azobaisa nazvo denga maroni tayo ndosaka ushoko rechiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Why? Kwete nekushayiwa simba. You have been empowered nebasa rakaitwa pacross paCalvary. But when you lack knowledge, unotadza kuirwa mvura. Chitayo pakazara masoja evaFiristia. Saka David rimwe dhei zvanzi akanzwa nyota akati ndanzwa nekunwa mvura dziri ordinary. Mwoyo wangu unoshuwira. Dai ndanwa mvura yeBethlehem. And the three mighty men who went there and brought the water back. Not the whole army, just 3 men. Ndo vakaenda ikoko vakadzoka nemvura. Handina kunzwa kuti vakasvikofaita kuti vakunde vaFiristia vakadzoka nemvura. No. There was an agreement yakaitwa kudhara yakuda vanhu vanoita walk in knowledge to acquire what they desire. So the brothers of Joseph, dambudziko ravo vanga vasingazive kuti ane chibage ndiani kuEgypt. Vaingoziva kuti kuEgypt kune chibage. So yekusaziva anacho uchiziva kwachiri haikudhifende pakubuda mari. Vakapera mari kusvika Joseph ndiye aidzorera mari mumasaga because they were not aware kuti Joseph was still alive. So munhu asiri aware nenhau yaJesu unokuwadzwa. And vanokukwadzwa vacho handivablame. They are taking advantage yelack of knowledge. Nyaya yeknowledge inofanirwa kuva hanga mauri to acquire knowledge. Hazvingouya nekunamatirwa, zvinouya neshungu yekudzidza nekutsvaka ruzivo. You don't fast to get knowledge, you learn. So fasting haishandi knowledge, prayer haishandi knowledge. Knowledge inodi, you seek knowledge. You can still be robbed because you lack knowledge, but you are spiritual. Knowledge is not substitute. You do not check a prayer or fasting to get knowledge. You need to acquire knowledge. You must have that hunger and that thirst to seek knowledge. So I don't know what I
ukaribvunza price nozwa richituma singaite yeti mwedzi wese unopera uri paWhatsApp mari inokwana maBhayibheri 4 but ukanaribvunza kuti utenge rako kwete rechechi haritengeke ndiprofite but ndatokubata haritengeke rako azvite rokochikoti vachaparidza vachatudza ikoko kune danger mazuva. You can be preaching the wrong gospel in the right church. Bvunza Adam and Eve. Pastor Snake pavakabvuta Mike vakaparidza musemu garden unobhotaura Mwari Satani akabhotaurawo saka unogona kuziva ndiMwari because wauya mu right place but ari wrong minister abata Mike. So ukapota uchiverenga mwana nditaka ndikariverenga so andirinzwi saka rinondinetsa kusarinzwa kunodenda Mwari. Acts chapter 8. Muranda wakanga asaibva kuJerusalema kuchecha achienda kuEthiopia akavhura Bhaibheri akatanga kuverenga kuna Isaiah asinganzwe. Mwari vakamutumira Philip akabvunza kuti iri kunzwika here akati ndingarinzwa sei pasina anondidudzira. Brandi shasha inogona nyangwe isinganzwe ine shungu yekuverenga. Iwe nokuti haurinzwe wakabva washaiwa shungu yekuverenga. Yeti shungu dzinodenda Mwari kuti vakupe mweya mutsvene unokonzera kuti unzwe. Zanga David mwana wangu unoshwira mvura yeBethlehem. Kwa wadiku ngonochira matsima ari so close. He was now tired of being an ordinary Christian. Unofana kumboshwira zvaunonzwa Mwari achiita zviye. Moyo wako ngaubatikane kuti kondena ndiri kuita nemi. Sei asingaite uneni. Zvaunonzwa matestimony zvitaura zvinoitwa naMwari zviye. Chingapa kuti I'm challenging this testimony kuti Mwari kana muri wazuro nhasi namangwana muchizviita. Same with me today. Depend your knowledge, depend your understanding, depend your idea. Show me what to do. Very strange. Ordinary. Why? Because I worship God who is extraordinary. The devil will smile. Why? Because I don't know what the Bible wrote in Shakushipa for Mumu. Mauri, come into Zara, come into Nyota, come into that pain in you. Which is not on Shokorama, Marwachariko, and a Mupiano Rama, and the deal was no Nasna Mangwana. Why my case? Why my story? No starting point, Yako. David, I want to remember what I said. One day, don't but the netter for the planet. That would actually be Bethlehem. Where one will not show them for the Bethlehem. But we may know that I don't get a choice here. But in your time, it's a mystery. Why? Because when I know what I watch on Vura in Opera, but the David, I'm tired. The man that see me said, that would have Vura, Bethlehem. But if I don't know, she got a boy, Ghana. But Sinamuna who push away, go Venfa, who can answer opinion, Wako, which is not a one pay. I need to shun this. I change your opinion around it. But what you are in my case? That was a Gokupa Asha. It's a Mamfrat or one it's not poor. But in for a Bethlehem, a special well. That's why the Philistines, let us see again on Gata Matsime, but I look at Matsime Bethlehem. Where you can Papa? Where you can those later were China. Chato shall not shoot and good desire life. Achibatike, Visna Basa, those are not. Even if the Pamara, you're not a Kubata, who know about that to my yes. I don't know about them, Sukuwashi. And the Ponda will say, I don't know about it. Desire what Papa Timona Karapa, you sabachu. I didn't do a maribata, but the Sabbath agreed. But I'll go out. We don't hold you can wonder, take it, but upon a tamper. To be honest, Munosa Shida Shakanaka. Kuna Munaka Kwana, I don't shoot a disaster and a problem life market. Munosa Shida in Shakanaka. And the Chidito Chaka, when I'm a good desire for good things. I see Satan, I'm supposed to create the improve a life since Chagasiana. I'll give you an example. The one when I think I am a papiro. Zaga Sumu Zaudai. I don't pattern, but I don't pattern.
second hand hembe arudati iwe mabhatani akakwana like zvingoreva kuti anotoda nyowani nyowani ndovanzoita zvinhu izvo zvakakwana mari anoda nyowani but aenda kuvhera nokuti ndo zviripo. Unokomplena sei kuti yakabvaruka iyo iri second hand andizvinoda kuti yakangopfekwa kukomplena ikoko kaita picture kekuti tsana vantoda iri right but mungoti zvinhu hazvisi right sikwanza but kuisa reality life. I remember rimwe day ndiri kubhucha so kuna mai vakatenga mabhonzo vobva vakomplena vapiwa zvati mukwasha hana kana kanyama kaya ingoni mati mabhonzo ka isi nyama but kuna aidawo kanyama pabhonzo nauti vari kuti nyama ndoida but zvakaoma zvokuti ndakuitsvagira kubhonzo. Baba mumunhu kuda zvakanaka kutorimo usanyeperwe tinokupa gutsikana nezvemanga zvisina basa iataki hausi mweya wokudzikama nekugutsikana kurwiswa unofanira kumboshirawo mvura yebheterehema amene akabudza zvakanaka isina satani unogona kutoshayiwa mwari uchitambura ka ukaita mastake udamate ko ukaita nhamostereki unozoromba hakuna kune advantage kunoda munhu akarongeka yetinodecide kuti zviite. Tafundisa mazuvano aya vari kuparidza zvepano ichida kuenda kumusha nauchaga muchinjikwa kuenda kudenga. That's wrong. The truth is patinoti thy will be done on earth as it is in heaven. Kubvuma kuti mwari tiri pano but in this earth, on this earth we desire your will as well. Kuda kwamwari kunoitika kudenga kuda kwenyu ngakuitike panyika sezvamunoita kuti that ndakuda lifestyle yaikoko to manifest here. Saka uchiona pavhangeri rake rine two sides, the heavenly part of the gospel and the earthly part of it. The earthly part zvinhu zvakuti ukasazviita pano zvikasaitika pano kudenga hazviitwe. For example kune vakauya zvikati ishe mukadzi akarohwa nevarume 7 vaJudha vakanetsika inhaka kana taa kudenga anoita mukadzi wani kana Jesu hakuna munhu anorohwa ikoko tinenge tine mitumbi yengirozi kuti nhau yemarriage iri earthly yet iri ordained by God. Ukatoipotsa pano ukaenda kudenga zvatopera. Munozvaziva kuti kudenga hakuporeswe munhu nekuda kwekuti hakurwaye munhu. So anointing healing iri valid on earth only. Nhau yekuporeswa kwavanhu vachinamatirwa ndezvepanyika asi zvekudenga. Kudenga hakurware munhu. Why? Because unenge usina mutumbi unorwara nyama neropa zvipinde ushe hwaMwari. Saka izvozvo ukazvipotseswa ukazviignora yato ignorance neattack. Why? Because zvine blessing nebenefit upon it. Tine zvinhu zvatinoshuwira muupenyu zvatakatadza kubata nekuwana tikabva taparidza mavhangeri kuti imbogutsikana nezvauri izvozvo. That's an attack. Gutsikana nezvauri zvakanzi naMwari uye kwete zvauri nokuti pane zvawataya zvikaramba. That's an error. No problem chero zvandirizo so long life. If it is not designed by God ayo panda nharo chisina kunzi naMwari chibate upenyu hwako chikakubata ita nharo namata chime kuna Mwari. Mwari vakatendeka chese chavasina kutendera kuti chive muupenyu hwako ukavatsvaka ukachemera kwavari you can be delivered. Izvire kuti deliverance Jesu akazodzwa kudzikinura vakatapwa kureva kuti kune zodzo rine chekuita nemaearthly matters. Haana kuzodzwa kupinza vanhu denga. Chakapinza vanhu denga ibasa raakabata pamuchinjikwa ropa rikadeuka but akaanointwa to make the blind see. So there is an anointing. It is designed to work on earth only. It is also Ramniari, but in the assignment in earthly. Ukaporeswa zvoti unaenda kudenga. Waporeswa na Mwari wekudenga. Unaenda kudenga nekudi nekuponeswa watenda muropa rake. So Jesu pachake anotipa ropa rinosuka zviyuri tiyo na Mwari tiende kudenga. Iye futi pachake wakazodzwa Bhaibheri rati nemavanga ake tinowana kuporeswa.
So pana Jesu pane kuporeswa panopora nyama kwete mweya. Ende kuporeswa ndekupanyika kudenga kupore munhu roza kurware munhu. So kune zodzo rinechekuita nema earthly issues but ratakaona mweya chinotisiyana nazvo kuenda kumushango kuzorora. Ndezvepano zvinane basa resi. God is concerned in earthly life. He is concerned. Mwari anobatikana neupenyu hwepanyika. Saka vane zodzo rinechekuita nema earthly issues. Kana ari Mwari anoita kuti mapofu kana matirwa ashimira aone yekuona Mwari anotoida akatopa zodzo mwanakomana wake. He was anointed to make the blind see, not to make the blind enter heaven, and to see things on earth. So the gospel is two-sided. Get this knowledge. The earthly part and the heavenly part. Jesus designed one Mwari. Anointing is assigned to break the yoke of bondage on earth. Hakuna anointing inogenza kudenga. Yesu baanoti mweya wacho uri pandiri wakandizodza. Anoti wakandizodza kuti vanhu vapinde denga. Wakandizodza ndidzikirire vakatapwa. Rati pano panyika panotapwa vanhu. Kune mweya chena inotapa madestiny evanhu. Kune madhimoni anobira vanhu future potential dzavo. Yehova ati chinoda kugutsikana hapamo kabuchina just zenda kudenga. So long life taserera. Panoda nharo vakuru. Life haikupa zvaunodeserve, inokupa zvaunofaitira. Jesu atumwa naBaba kuti atifire pamuchinjikwa. Pane bhato yakaitika. Vanhu vakabvunzwa munodani Jesu kana kuti Bharabhasi. Pakatoitwa ma-elections. Bhatiri yanga avhoterwa nedenga. But panyika pane makwikwi. Jesu kana kuti Bharabhasi munodani. Pasina nidi yekuvhotera munhu apa. Why? Because Jesu wakatumwa naBaba kuti atifire. But nyango watumwa naBaba panyika pauye pane makwikwi. Chinonzi chako hachiuye easy. Chinouya when you know the skill how to fight for what is yours. Sanyepero nomweya chinonzi gutsikana nezvazviri. Gutsikana nezvazviri kana zvirizvo zvakanzi naMwari uve. Kana zvisizvo it's time to fight. Hatiziva ndikuparidzira. Hayozokupa nharo hausajaidze Satani. Kungonwa dzimwe mvura dzese idzi. David anoti ndaneta kunwa mvura dzese idzi. Moyo wangu unoshuvira mvura yeBheterehema. Ingwani mukuru kunwa matsima ari paya. Aiwa sei ashuvira mvura yeBheterehema. Kukuratidza kuti ine chirevo. The Philistine garrison was at the well in Bethlehem. Radi madhimoni aiziva kuti imwe mvura yemangamanga tokupa. But pane Mungu chapo chaunobada kugara. Saka dhimoni nombe parakanogara papoverty. Ndinozvati zvimwe zvese zvinongobva paruti yepoverty. Ichi kuita zvakaipa kana life isinomira mushe. Wozonongoti justifier. Ndaigodiwa komana mamiriro zvakaita muri kuaona. Ndazongozvuva. Hautomboda dhimoni kuti ube. Ukatambura zvirizi kuti ufunge sekudaro usina dhimoni. Wozvara zvekutatu mweya chinotoudza runotofa kana zvekutamba. Pamwe ari kurwazveta. Kana vakaipa chaanoita anorerutsa mashoko ekuti usaone kuti pane sini. Kuba mazuva ano kunonzi magemu. Hatina magemu atoita kubasa. Vone tinobayiwa iwayo. Ukati tinobonisa kuti imhosva zvinotoita musha. Unozva kuita magemu. Kana ufeve wakaipa anomotifaira. Kutoita umwe mukadzi kunze ukasiri wako usina kuroora zvi. Ndeka small house kambo wena ndio ulera small house unozama usiku kutadza kana akutamba nemashoko munoita kuti unzwe songa pana zviri kuitika. I love this joke. Kune munhu mutema akanzi hey you monkey. Kati I'll sue you, you're calling me monkey. Achipopedza kutaura mashoko okuti I'll sue you ndomwe paye munhu achimoresa the same guy. Vanhu vakadiko mukanya ndatiri pano. The same monkey. On the other side, she respect. On the other side, he attack. Tamba ne mashoko. Iyo munhu akakuti zungurore munhu unzwa kutorwa zvokuchina. Vatakati umbonzwa kuti tiri pano. The same thing. But kune side reka respect so. Kutamba ne mashoko. That's how kind of the devil is. We prove how super duka. Kala
kupandukira black and white. Yakauya kuzorivhira mamwe macolors asi kuzikanwa nevanhu kuti shade red. So color TV yakafanira kuimprove upenyu hwako. Hakusi kuva greedy. Kutsvaga reality yekuti Mwari ndo zvavakada yekuti ndirarame kana kuti I'm under attack. Aiwa kutsikana nezviripo musanyepera ndimafundise mazana arikuparidza zvepano muri kuenda kumusha kutozorora. Saka takauya pano kuzotambura kuzonetseka tozvinozorora kudenga. Type ya Mwari iyeyo haexista hako. We are on this earth for a reason, for a good purpose and a good reason. In the 45 years, pesa kwataenda kunoitwa deliverance nemadhimoni atanda tichidzinga. Hapana pandakanzwa dhimoni richiti apinde dengo, tisu takambata apinde. Kwechina haite zvekudenga. Inoita zvepano. Harohwe, hachate, hashande, hadrive. Inda madhimoni ani netsika nenyaya dzepano, isikuda kuenda kudenga guys. Anozva kuti kaendero kane nyaya. Unoziva here kuti Moses paudzwa naMwari kuburitsa vana kuende kupromised land, akatanga kunegotiata naFaro. Kusvika Faro pane paakabvuma, Moses akaramba. Akabvuma kuti kudii Faro? Akati budai asisiyai mombe, budai asisiyai vakadzi. Moses ndomubva anyatsoona kuti kabudiro kane nyaya. Genesis 15 verse 14. Mwari vakati kudii kuna Abraham? Vana vako vachanhapwa muIjipita, asi vachabuda with great substance. Ndokabudiro nezvinhu. Why? Because kungo izvakutanga panyika tisina, tiadzokera tisina. That's true and that's correct. Chakangoipa kurarama usina. Let's be real. Kuuya usina, udzoma usina, no problem. But kurarama usina unogona sei? Wangomirira kufa kuti uende kudenga. That's an error. That's an error. David, Moses ndiye kuramba kuti aiwa mukuru toda kuenda nemombe zedu nevana vedu nemadzimai edu. Hakuna nokuti if you don't know the truth, you settle for less. Thank God kuti Moses wakapiwa grace dzekuziva nyaya dzekumashure. Chakamupa kuramba neimwe nguva Moses ati Mwari ndoda kukuona. Mwari vakamuisa at the cleft of the rock, vakavhurika pedombo. Mwari ndomubva vaita pass by and he saw the back part of God. Thank you. Paakaona the back part of God. Mwari ndiani? He is the Word. In the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. So the Word, akaona the back part of the Word. Why? Because he was born in Exodus, but alikuona the back part, which is Genesis. That's why airamba paakadzisiya imombe. Anga kuziva ndiko ndiyo akaitwa naMwari naAbraham kuti aiwa tinobuda nezvinhu. Hapana zvinhu zvatidzokora futi. Tinope Moses kuramba kuti atisiye mombe. Revelation iri maari because he was born in Exodus chapter 2. But sei ari kuramba ari kuona Genesis 15 verse 13 and 14. Kurati kuna Abraham mwana wako achanhapwa asi vachabuda with great substance. Saka paanonzi chingobuda isiya zvinhu anoti hazvisiri zvakataura Mwari. If you know the truth of the word, you don't settle for less. Unoita nharo. Saka akaramba atisiye mombe Mwari anokudaro tinoona zvinhu zvatofanira kubuda nazvo. Pane zvatofanira kubuda nazvo akaramba. So ukashaiwa the truth of the word, unoramba uchinwa matsima nemvura dzinovava, mvura dzisina basa. Svika David vane Revelation anoti mwoyo wangu unosvira mvura yeBethlehem, ndaneta nematsima asiriwo. Saka wakaipa chii chaakaita? Anokusiya uchinwa mamwe matsime ese, onotuma masoja vaFilistia kuti garai patsime reBethlehem. Saka ndomubva patumwa varume vatatu, ndovakaenda vakanochera mvura patsime reBethlehem. Handina kunzwa kuti vakafighta against the Philistines. Ndakunzwa kuti vakamaneja kunochera mvura vakadzoka. What was the secret? Pasingataurwe the fighting ability yavo. Ndaunda yekuti David against Goliath. Goliath aishedzera against the people of Israel. Kuti sarudzai murume anorwa neni. Kana mandikunda, the Philistines will be your servants. That was a sign to you. Ukandikunda inini vaFilistia vese, don't worry. Vanoita varanda venyu. Saka vaFilistia vanga vakagara patsime reBethlehem. Havasi there to fight you. They are there to scare you.
because the deal was already signed. There will be servants, not soldiers. So wakaipa nosha wakatisena matimoni yake. Hakuna timoni line power. Kune timoni line naro. Wano confuse naro ne power. Unane power kashiji gacha hawanza ita naro ne kunetsa netsa stere. Anokoti kana zvanetsa uyaitsa notipedzerani. Asina power ndiani wanza mashoko. Nokukwadza nokuda kuda kutonozodi. Muringo ngorerwa pasi. Tazviona ku wrestling. Undertaker angasingataure zvakawanda chaingodani. Uya akapiwa mai kada kurwa naye akusikuwava iko. I'll kill you, I'll slaughter you. Muringo unozona motokechi. Sino naro dzakuti naro adzisisimba. Satani wakatsenda madhimoni to scare you. Anotoziva kuti simba rese rakabvutwa paKalvari naKristu. But when you lack that knowledge, unotadza kumwa mvura yakuBethlehem. Unoitadza mvura yakuBethlehem. Zvanzi David ari muutongi hwake. Pane dhai rakati varume zimwe mvura ndambonwa. But pane chiri kundibata. Ndashuwa mvura yaBethlehem. But I desire the best. But mona achingondisiya ndichiita zvisina basa. But ndakuda zvine basa. Ndakuda pamongo pekunamata pechiKristu. Varume Mwari watinonamata anoita zvinhu unosimudza vanhu. But pane nguva yekuti wakaipa anokupa kugutsikana. Nekuda kwokuti shoko racho hauna. Unenge vakoma vaJoseph. Vanonotenga chibage vachitenga chibage chaJoseph. Chose nekuti anovaziva akadzorera mari musaka. Ivo nekusaziva havana kufara vakatya. Saka uchiona hatina kupiwa the spirit of fear. Nekuda kwokuti we carry the knowledge of Christ. Mukasaziva kuti chibage chinani munomira pakiwe yekutenga. Thank God for Joseph. He was a good man. Hatori mari yevakoma. Why? Because ropa. They share the same blood. Ropa rinobhadhara. Vanhu vakaziva zvakabhadhwa neropa raJesu havapinde mamwe makiwe avari kumiswa nevanhu. Vachibhadhara zvisingabhadharwe. Vakuru kune zvinotonzi not for sale mushoko raMwari. Zvanzi makapiwa pachena ipai pachena. Ma not for sale ari pasale. Ndakupa example murume unoona aitengesa mabhaibheri paweekend. Aitengesa mabhaibheri akanaka ekuti ukavhura so anga ane chidhindo akanzi not for sale. Matano vai atengese ndachitengwa. KuAfrica kuno zvisingatengeswe zvinotengwa. Hembe dzemubhero atiri munhu kuAfrica kuzotengeswa. Madonations ari kuabhuswa. Yomwari yese iri kunoisa mari nebhero. Ndakushinja mashipa aitise kuAfrica ndipiwe mari. Not for sale. Kune mabhini kunyika dziri dzakatisukei. Chinenge chibhini chirapa. Munhu wese ane chaasisane anouya achikanda imomo. On Wednesday kune mota inokolekta zvichienda kuwarehouse kumacontainer. Ndozvinouya kuAfrica as donations. But angosvika kuno atanga kungochibata. Business. Ma not for sale ati kuwadza kuAfrica kuno. Ari kutengeswa. Manje vazoya kuspiritual world. Vanhu vapera mari. Ndamata kunodhura. Munhu wamwari anodhura, Mwari wacho anomahara. But munhu wake, it's not easy. That's why Jesu paakatuma vadzidzi vake kunotora dhongi. Haana kutuma munhu 1 dhongi riri 1. Akatuma vari 2. Ukaenda uri 1 unogona takasikireti kumumboritasva. Wakusvika ukuru kwati mharaunda wainaro. Saka 2 aita kuti vaosesedzane panyaya. Vaencourage kuti aiwa nderatenzi. Why? Saka uchinotoma vanhu kuchechi izvezvi vaneta. Nokuti vasati vaitira Mwari vakatasva. Kuna bishop akarigara dhongi rinonzi utenzi. Vanozosvika kwaJesu nokuvapera power. Saka uchiona huna shamwari chaunoita unoita zviteti chete. Baba vava kutasva. Zanzi dhongi iri Ishe vanorida kwete bishop Ishe. So ndakuda bishop anoendesa dhongi kuna Ishe. Ende vasina kubvira vamusembula kuti rinomhanya sei. It's unfortunate kuAfrica zvese zvakati not for sale zvinotengeswa. Ende hazvisungisi kutengesa chinhu chakati not for sale. KuAfrica kuno madonations akangosvika muno atanga kungoabata chete afa nemari. So that syndrome, that picture yakasvetuka kuenda kuspiritual side. So chinongorumura vanhu kubva munhamo iyi
is the preaching of the truth of the word. Timbari nganga iri pakukipa secret. Because ukangoenda kunganga ikakubata ruoko ikakwira neyo mugomo. Ikati uyu mzinguru wekubasa promotion. Uyu nozvitsinga uyu. Mangwana ukaita problem yako uende kunganga. Unaenda kugomo. Kuti nganga ichawana mari. Saka inokupa mushonga wakaoma wekuti hauna idea kuti muturudziwe. Ene muti wacho baba bako uripo payati. Yana kupa kakaoma zvekuti wega unoti mushonga hauti muti mushonga. Why? But that's the kingdom of the devil, kingdom of darkness. You don't manipulate our vehicle, but the kingdom of God promotes its own. That's why we are anointed to reveal the secrets of the word. Alfano tobeta funga kuti manje ukaziva chokwadi ukanona matauka zvikakuitira inafana kunge chikudamatira inini kuti zviite. No. Unofanirwa kuva empowered to grow and mature and pray on your own. Mwari vanotodawo kunzwawo voice rako uchitaura nawo sababa vako. But danger iripo ndeyekuti kwaane masystems nati Jesu paakabvarura keteni mutemberi ari paCalvary. Itori secret yekingdom yekuchechi kuti chechi ukaita zvekutamba vanosora futi keteni iroro. Rarirei nekuti kune vanoenda kuHall of the Holies vanonzwa Mwari nembombera inozonzwa munhu waMwari kwete Mwari wacho. Saka uyu kana akakunyeperai ndiMwari. Vanhu vaitoramba vakadzi patime yaMozisi kusvika Jesu auya akati Mozisi achitendera kuramba vakadzi munoti kudii? Jesu ndomubva ati hazvina kudaro kubva pakutanga chabatanidzwa naBaba kuna unopatsanura. Asi Mozisi wakaita izvi aona kuoma kwemwoyo yenyu. Aona kwete kuti anzwa. Aona kuona inonzi observation, kunzwa ndo revelation. Saka pamwe pacho unogona kurarama muobservation yabishop. It's unfortunate for the Old Testament church because hakuna igona kunzwa Mwari nekutaura naMwari. But it's now fortunate for the New Testament church. You can pray and God can speak to you. Mwari akataura newe hakusi kupanduka kuimprova. Inga Mozisi pane nguva yaakati ndinoshuvira dai munhu wese aiprofita. Why? Because basa rakamuwandira basa raMwari. Svikava palevel dai Mwari azodza vazhinji. Zvikazosvika pakuti Mwari akatomuti enda kunomatira varume 70 vabatwawo nemweya. Murerutsirwe pakuita basa. Can you imagine? Mozisi aenda paburning bush pai. Onde nzvimbo yauri itsvene. Danga ari mukomana wokutsvaga hake. Aibva aipaisa fence. Holy ground yakonfirmwa nedenga. Kupinda ma-20 ndo ma-holy ground kaya. Nzvimbo yauri itsvene woisiya iri pachena une shuwa. Ore denga uriwe. Nzvimbo yauri itsvene. All these are sales desk people. You are not for sale. Africa tengeswa. No problem in Africa. Ativerenge. Namo yedi pa lack of knowledge. Atidi kulilala. Zvimwe zvatongwa kuti vanhu vaMwari vanotiitira. Ndimwari vakatiitira kare. Acts 16 verse 17. You know, if you believe, you cast out devils. There is a gift, yet deliverance, and there is a right to operate in that gift if you are a believer. Kana muchitenda, if you believe, you cast out devils. Kudzinga mademoni kunoitwa naBeliever kwete naBishop chete. Bali kuti Bishop akuvhurire kuti apa unotoita mbawe andozva tinoita tu maBishop pano. Saka kuti ndambe ndiri chibaba iyi haivhurwe. Unofanira kumirira kana munhu waMwari auya. Mazano kete ndinosorwa futi. Dai Mwari atibatsira zvaizwa zvakatotora Jesu kuti atsemure keteni kureva kuti ndo inonzi revival in the body of Christ. Vanofana kuparidzwa zvokuti hatisi kutsemura maketeni ekumabhawa ekukati mediko. That's revival. Vanhu unozvaona kuti cheti kukanzi kune revival. Hakuna revival inenge iriko. Kungoita zvatoita mazuva ese. Baba revival iri dangerous. Iri tsemura keteni ratakajaira. Jesu pachake akadanidzira neziguru keteni rikabvaruka muchechi kwete kubhawa. Why? Because yaiva blockage nokuti paauya iye taane one identity tesa about different gifts. Identity ipi? Takava a royal priesthood, peculiar people, chosen generation, which means kwawakangogamuchira Jesu, you are a priest.
chatakasiyana iwewe neni gift chatakafanana rights. Uri mwana wa Mwari ndiri mwana wa Mwari. Chatakafanana rights kodzero. Chatakasiyana zvipo zvedu mimba yaShe. But uchaona kuti rights ako acho hawazive. Dambudziko ndeiri, rights akumirire. Kana une chiziva rights unomira. Rights akafanana nekey. Key haikirire imba, inokinuriswa imba. You must know the direction to turn the key. If you don't know the direction, you the right key, you can still sleep outside. So, improvement by not tangira number 1. Bible is a good to read rako betera rako. Better church rako. Even in Zara in your take one shokora man. You wouldn't get it and the way. Yakupa example ipachena. Utopian Yuna and Gasingan's way. When you come to me, Philip. When you are that hunger and desire, the Holy Ghost can be sent to help you. Why? Because you manipulate Makuri Baba good you are Sile Chopadi. Sagachi said that they were in Chopadi Chaco. Just such an good Chopadi, Chopadi Chacho, Gara, Unachako. Why? Bush Ramari Mauri Makara, Muna. Zatara bishop Jekwana bishop ish sakamonza akashika pakurambanisa vanhu iri human idea. Jesu auya akati asina kudaro pakutanga chabatanidzwa nababa akuna anopatsanura yeti vanhu vaitonyora divorce certificates under the leadership of Moses, a true prophet of God, but ari kushandisa observation iri human. Saka isusu tiri vanhu ufunge nyanga tiri vafundisi. Saka zvichinzi munofanirwa kuti namatirawo nemiwo muchinamatawo kuitira kuti patinotaura zviri human unozvinzwa kuti atsana vakutaura nyaya dzawo asi Mwari. Ko hazvirambidzwe kwakusenza zvemweya ma7 discerning spirit. Enda kuna umwe mechanic mota yaita problem. Apedza kugadzira lovanhu karipinda ite takudriva nayo. Ane chinhu chaakandudza. Magiya ari kubanzwa ari kupinda musha. Iyo imoto. Hapana magiya ari kupinda. Akavazotenda manje kanditerera sound. Pane rev inochinja kana wanyatsodzikisa. Wokushifta kunoita auto ine magiya ari hidden. Auto kuna driver. But mukati mayo ine gear system. Yekuti wewe wachinje anozvichinja yega pasa. But a qualified mechanic can tell kuti apa gear ra shifter. Anozwa nemarev yekufamba kwainoita. Uri kuona kuti akadevelopa knowledge yekunzwa kuchinja kwemagiya pamota inonzi auto. The same kana wane knowledge wakura muzvinhu zvaMwari. Mufundisi akaparidza unogona kutonzwa kuti Mwari vari kutaura paMwari vapedza tsaro vakutaura nyaya dzavo. But ichocho chikashayika mauri ihameni zvikatipedza. Mwari anogona kutopedza tikasara muchirola. Hazvirambidzwe kukura muzvinhu zvaMwari. Kuimprova kukura hakusi kupanduka. Ingoni mwana wako paanoenda grade 4 achibva grade 3 haupopote. Tobudirei ku3 iko kurosati ari kuimprova life. The same with the things of the kingdom. Tikashayiwa shoko, tikashayiwa knowledge, tikashayiwa kukura, kumanipuletwa, kunetse, tinoshandiswa, tinoitiswa zvatingafanirwa kuita. VaFilistia havasi patsime kuti David asarwe. Havasi patsime kuti vafaite vana vaIsraeri. Vari patsime to threaten, not to fight. Madhimoni ndozvaari, haana simba, ane nharo. So ukaziva marights, ukaziva nyasha nesimba raMwari rawakapiwa yepaBhethlehema inonwika. Zvekuti pane vaFilistia hazvina basa. Nyika yakaoma zvinhu zvichinetsa. Life inoimprova, Mwari vanokusimudza. Zvekuti zvinhu zvakaoma haisi nyaya. Mwari wako akatooma kudarika maomero azvakaita. Simba rake nenyasha dzake dzinonyanya kumanifesta kana zvinhu zvatonetsa. Bible rinoti when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard, which means my standards are high. Anotoda zvinodenda nekumukira. Your enemy by no way of how to wonder kuti sheda zvadarika. Grant me the power and the grace to overcome. Azokuparidzira kuti uite nharo. Uregere kuva an ordinary believer. Ungoti hazvazviri ndizvozvo.
tinozorora takumusha Mwari ndo zvaakangoromba ndo upenyu hwedu. Kana usiriwo that sure inzwa ukadzikana nepamwiri 9 months dzikakwana akaenda kuleba achinzwa maleba pains murume wacho anofara anonyemwerera ukanobvunza kuti urikufarei anokuudza kuti madhamu ari kurwadziwa. Kurwadziwa kunofadza kana uchizwa kuti sei vari kurwadziwa, but kana ndombo ine 3 months akatanga kurwadziwa hazvifadzi. Unocalculate time woona kuti i-pain to kill haisi pain to deliver. So kune situation yeupenyu yekuti zvakaoma zvichinetsa unongozvishingisa. Hama dzangu, faith nechivindi zvinhu zvakasiyana. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. But pamwe pacho kana usina faith unenge une chivindi zvako kuti hazvinoita mushi nonamata zvinoita mushi. Iyo haisi faith kushinga. Faith comes by hearing and hearing by the word, which means unofanirwa kunge uchinzwa Mwari kuti uve nekusimba wakabira situation inorema uchizati overcome. It's a process, it's a matter of time. But kana usina that knowledge, the devil anokunyepera wobva waita chivindi iwe usina faith. Wotozoona hapana chiri kuita mukushinga pacho hapana chachinja. That uite nharo uve stubborn nelife. Life haikupe zvaunodeserva, inokupa zvaunofaitira. Ask Jesus. Abva kudenga kuti afire vanhu pamuchinjikwa akaendeswa kumakwikwi kuma-elections, Jesu kana kuti Bharabhasi, vanovhoterei kana ari akadzi nababa atinokufira pamuchinjikwa? Panyika ndo zvapari, hazvina basa unongobva kudenga uchinzi unobudirira, pano unokwikwidza ukafarirombe. Panyika makwikwitsana, panoshanda nharo. But usangoita nharo usina kumira pashoko raMwari kuti Mwari akupe nyasha. Jesu ndiye akatouya achinzi apinde paKalvari, but hapana kuendeka nyore, vakavhotwa. Thank God kuti mavhoti paakaitwa iye anga atotora muchinjikwa wacho ready in prayer to Gethsemane, which means in prayer you can manipulate my systems are earthly. Why? Because now Jesus asina kuti wakaenda pagrocery park ari kuGethsemane pama-elections apa airuza. Barabbas ndiye aitoenda pamuchinjikwa. Why? Barabbas was a criminal. Jesus aiporesa vanhu, aipa vanhu zvekudya. Dai vanhu vakavhota zviri normal, aifanira kuenda pamuchinjikwa ndi Barabbas, because pamuchinjikwa apa kunorovererwa nokuti uri criminal. But vanhu vakatadza kuvhota, vakati ari right ngaaende, tsotsi ngaridzoke. Hazvingaiti vanhu kuenda kurotonzwa mbavha ichitongwa, vanhu votaidzora society imbotibira futi. Sokororo ine simba. Vanhu vanoti ngaaende ngaavhariwa tiri kumuona. Badinda vanhu vakati Barabbas tomuda. Arepa vanhu apamumbidze vanhu, vanhu vobva kuti tomuda ngaadzoke. Uyo akafidha vanhu vamusarazaro rovererai. Unati vanhu vakatadza kuvhota. Vatadza nei? Vatadza sei? Kune chakaitika in Calvary. Mweya wako ngaukudzidzise kuva munhu ari prayerful. Life haikupe zvaunodeserva. Munyika imwe munobirwa vanhu zvino. Vakuda kuti utsenge mabvi ako zvokunamatirwa imwe subject. Ndiye munhu anonamata anoti kana chimuka mangwanani oti Mwari, every system against my destiny I cancel it. Singakati ndinorespekta munhu ane mushonga kwete ndomuda. Ndinenge respect naye mishana munhu aita zvemushonga. Munhu akaziva kuti panyika hapadi fair. Iwe mushonga hauna, tambo chayeziona hauna, matombo hauna, unongofamba. Amena kuti hope yako iri panani chacho. Wazi kana munhu wacho waunobhidzwa uchiti dai uyu akadaiso anawo. Dai waziva kuti kumusoro hakungogarika nyoro. Aizvo wese uri kubhidzwa kuti uyu achatidai, uyu achatidai. Harare. Unenge wakarara iye asingarari. Life haikupe zvaunodeserva. I'll repeat this. Inokupa zvaunofaitira. Unofaita kupi nemabvi ako. Pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa. Unoti tiri vanhu vanotofanirwa kurwa. Be ready to fight. You are a fighter. Why life ndo zvairi masystems elife muphysical world anogona kumanipuletwa. Shasha ikafa iri rope rikaita shasha. Pane akazviona zvikanzi pane zvakaona pasi pezuva zvisina kunaka. Madzimambo achifamba netsoka, varanda vari pamabhiza. Era iyoyo ndio inoitika mulife yomunhu ari pena paso. Dai upenyu hwaita zvingori normal, dai utori pabhiza rako.
But kuna dofo ripa pizza. Champion is chekerera pasi. Aiko tushikaita nguo ino kwana bakuru. Aisinya ye time inya ya kuzozo kuita mu time. Life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. Yes. You not muna nona sira mwana nona sira boots kana mombe kumisho. Ashina uti wani ngani tane nyama. Baka tudala wani makori wasikati nyama yacho. Aswaru shiko pa uzwati namo ya nyanya. To the extent ya kuti kana nyama nisinga ichi pa ndoto irasa futi. Why God lega transition kagiri kuda kuti kaitike mnyika ebweya. I sacrifice murasa boots yone makori wasikati nyama. Kuzvipira bakuru. So kana vari kusaiti kuvachindaro. Same with you. Baba, iwo advantage yedu isusu manje. Atina chatinotsvaka kudeura ropa kuti zviite. Ropa rakadeuka kare pamuchinjikwa. But radeuka kare pamuchinjikwa, you must know what to do. Iyo nyangwe Jesu anofira munhu wese asi munhu wese arikupinda mudenga. Because kufirwa ipart 1 and ari kupe denga. Tinokupa denga ipart 2 kutenda mari. For God so loved the world, He gave us His only begotten Son, that whosoever believes. Ready to be stage number 1. Believing is your part. If you don't believe, you can make hell wakafirwa. Unzainda kafuira tichichwa nematicha aikona zvekutanga remusaiti bangwa akaita ma-A ndikaita ma-D. Kandi manotsi akanaka haisi guarantee yekuti unopasa. Paari kusvikira panogona kuchinja A kuita D. There's a role to play. Kutsungirira nekustarta nekuverenga nekuva neshungu neupenyu hwako. Tata vachatimamatira zvinoita. There's a powerful man of God anotinamatira zvinoita. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kugutsikana nedzimwe mvura dzese idzi ingera. Zvati naDavid kudi moyo wangu unoshuvira mvura yeBethlehem. But I'm tired of drinking from ordinary wells. Chilife chiri ordinary uri believer chinofanira kubohwa. Unofana kusvika paunonyara nemamiriro akaita upenyu hwako. Munhu wakaipa akakupa kugutsikana wafa. No problem, no life yake, no problem. Svika paunozwa kuti haisi niyo yakafirwa paCalvary. Haisi niyo yakadestinwa naMwari for my life. Chii chiri kuitika? Kana pana amai vanobira umwe mwana, wotora wawo akafa opa mumwe. Kunoti mulife munyika imwe zvinoitika. Kuti kana uri murima muignorance, unorohwa exchange. Ururama life yomwe munhu isiri yako. Iwe one kuti kana musikana ane nhumbu pamapapa wako arutobvunza. Nai mwanangu Rozi nhumbu ndeyani? Iye ari Rozi anayo. Kuti ndeyani kuti tikuziva kuti wakatambudzwa nevamwe vanhu nyaya idzi. Pari parutakura problem yomwe munhu isiri yako. Fano wacho ari kutojabula kwenye uri kugomera nayo nhumbu iyoyo. Wazviri kuitika kuti life yauri kugomera nayo kuri ari kufara nayo. Get up, bros. God bless you. That's Prophet Chikomo, it's my friend. Thank you so much. Let me just finish this statement. So, paanoti ndashuvira mvura yeBethlehem. Hanzi vanhu zvazikana kuti kuBethlehem kwacho kune masoja ariko akagaga tsime. Kunoti mweya china ndo zvainoita. Chinonzi chako chakakunakira. Haadi kuti ubate. Unoswera uchibata zvisina basa. Akupa muenzaniso wemari chaiyo. Maria unoda kubata weMa-US, but bondi riri kukuvavarira. Akusiye kubva ku20 chako nekoinayo. Haubate hombe futi unoona kubva kutupfana pacho tu. Mweya wako uri paYes, but haidi. Kune madhimoni adati zvisina basa, zvisina shandi, zvisina tenge, zvisina value. Gara nazvo. Chaiyo inotenga ine upenyu hatidi. Zvimwe zvese muupenyu ita. Pachinochinja masana kutamba neshamwari dzakadaro. Uri kubvawo. Zvekuti kana akada kukuendesa mari, haadi futi kuti uite musoro nayo. Hazvidi kuti ukuendete mari unobva nayo na school fees. Ukapeleta mari kubvawo anoti inwa. Kune shamwari isingade kuti utenge hopfu kana yakupa mari kubvawa. Brother haadi kuona mhuri yako ichiguta, ada kukuona wakadhakwa. Zvinoita notara kukutengera koti, woti aregera tenga sipo. Wewe unaenda kubvawo unoitraya. Wewe chikudzauka. Takaramba. Chwa munoti ndikuitire kotika, woti aita life boy. Nzauta abamuni natidaro. And you call that person a friend. And autombonyuma utaisha mwari.
Adi kuti wana kwa keze. Chitaya chako kutekera court. Wata anditengere kana muriwo. Anozati atite izvozvo. But you are my friend, na muri yangu haina chikafu. See, you should not do that muri singadye. Where China isikade production in life. Unoda kuparadza. Oba, aduzati mushangwa unotoenda kusarudzwa. Aumanikidzwe. Unenge watoonirwa nyasha yekuona kuti haisi bhururu. Munasina basa kuti muri yangu yadya. Ada unoitadza kufamba chete. And unoudza vanhu, that's my best friend. Aburu best maiziva here. Vakadzi vakabirana vana mumba. Problem one, vaigara vese. Chinopano kugara vese kuwirirana. But yaiva picture yekuti unogona kuakomodheta mbavha yako yemangwana. Waza ada kubirwa mwana nemunhu wepanze. Akabirwa mwana nemumwe mukadzi ari mumba imomo. Kuti aitotamba nembavha yake. Dai Mwari atibatsira. Takuda vanhu vane nharo. Life haikupe zvina unodeserve. Dai aidaro, unodeserve zviri nani wakafunda kai. Unodeserve zviri nani uri well connected. Wakangwara kai. But zvanzi ndakaona pasi pezuva kuti pane era iripo. Varanda ndovari pamabhiza. Madzimambo ari kuchekerera netsoka. Ukatarisa unogona kuzviona. Graduate zvakaoma zvichinetsa. Wezire kungwavha zvichiita. Ukabvunza kuti makafunda kusvika papi, chikoro hatombokuziva, hana basa nenyaya idzodzo. Anenge achiverenga mari yako uchiverenga bhuku. Tona kuti kuverenga mabhuku sengaverenge mari kunouraya nenzara. Iera inoitika panyika iyoyo. Shasha iri kutambudzika. Madofu achisimuka. Inokorektwa seiko era iyi? Yakuda mambo anozati kana ndiri mambo ndikuda kwakaenda bhiza rangu. Unozvitaura kopi nemabva ako uchichema kuna Mwari wako. Usagutsikane nezvinhu zvese. Ita nyota inomboselektawo kuti ndakuda mvura yeBhethlehema ndaneta kunwa matsime akazara matatya. Poikana neimwe life. Usanyeperwa kuti ikogutsikana ndozviripo. Kana zvinhu zvakanzi naMwari ndozvako, ndopaunofanira kugutsikana. But kana pane mweya yechina yakaishenje ikaba blessing yako ikamanipulata life yako, it's time to fight. Kuna vanhu vasingagone zvaunogone zvibatira simuka mulife. Iwe unotovadarika, uzikanwa, uoneka, huna kwauri kuenda. Wobva wangoti it's okay. Ndozvakangotaurwawo kuti tengetirire pasi. Ndakambotaura nemumwe ndikati Mwari anofanira kukusumudza. Akati wanozochaira ndiani? Kuna anodhifenda kuchaira. Ndikati Mwari anokusumudza ukabuda pakuchaira. Akati tese tikasimuka anochaira ndiani? Kuna anonzwa kuti kuchaira unofanira kuita inini. Hausi mweya wokuti wakazvininipisa. Mweya wokuti uri kubatirirwa nemadhimoni. Spirit niyo ndakakura ndinayo. Takarerwa mazviri. Pese pausvika pane chinhu chakanaka ukanzi gara pasofa, unobva watongogara pasi kuti hapana pandato right. Hakuna pasi pari right darika sofa, let's be real. Ndaona mai vangu vaiwaridza Zambia wogara. Wodasikana aiwa garai pacheya. Woti hapana pendiri right straight. Pasi. Kuita right kudarika cheya. Zvainzi kuzvininipisa. Kuzvibatirira. Kuvenga comfort. Ndakambobisa lift rimwe pick up. Driver ari ega. Kirikiti ndachambira kumboro. Ande mugara. Zvanzi uya kumberi. Kati posteri kuno. Amana ndimarareka bepo pick up. Wotonzwa iri posteri. Ende ndakatsenwa nekamenzani tikakuti ndo kuzvininipisa. Saka vani kudzimba. Makuru atakaita susu. Mukitchen unit. Maita makapeti aga negrass. Mwana wepoko onekwa wakaibata. Mosha. Hatina kutengerwa varidzi. Tinotengerwa vanokosha nevanhu vaedzi. Vaisa value kune mumwe munhu kudarika pachawo. Dish chawo chawo kaona rakushanda pauya muedzi. Varidzi vepo kumogeza otodaiwa kutopfurira mberi. Why? Tine kamentality kekuti isusu hatangana nebasa rese. Kuno munhu vari nani kudarika isusu. Ndo vanodhizevo zvakatinaka kwete isusu.
Indaiti culture but poverty. Was poverty but I don't create a food culture. Into 77 time ndakakura maiti mukadya sadza nenyama pakunonga nyama wayombera maoko zvisine kuti pamageza maoko ndida kudya maombera nyama inoombererwa paeneka inokosha haisanganiswe nesadza ukasatoombera munhu unoapaitosha kuti anonga asina kuombera imhosha poverty inopa respect zvinhu zvisina basa zvinenge hazvibvumirwa utange nenyama unobonyengerera muri kusupu muchitenderera kutoza kuti chauya ikoko akakura ndakaita nharo kogeza maoko manyama straight iona hapana zviri kutomboitika mindareti chanirira kweso poverty inocreata kaculture kekuti ukasazvati poverty unenge wakuti culture life inoda nharo brudi sagutsikane nezvese zvese David anwa mvura yanetsa nobva ati ndaane nyota inosarudza mvura ione zvaunosarudza mulife chero ndozvazvirika zviripo izvo toita izvozvo tongoita zviripo vakuda kuti zviripo kana zvisiri izvo toda kuita chaizvo. David akapfekedzwa hembe naSauro achida kuroorwa naGoliath angoti ifambei akati mambo I'm not used to kupfeka type yezvidizvi I will fight this akabvisa hembe dzaki zvinoreva kuti pane paunopfekedzwa failure. Why? Because Saul for 40 days ari kufaila kuuraya Goliath but arikuda kudressa kuti anouraya Goliath. So you can't be dressed by a failure. Isaidi yekuti zvaakazvishange nokuti ainazvo aidi kurwa naye. Yes. Sapani zvinokumurwa zvo hakusi kupanduka kungovaudza kuti ine ngaiite todawo zviri nani. Shuwira zvakanaka. Mwoyo wangu unoshuvira mvura yeBethlehem. Shuwirawo zvinhu zvakanaka mulife. Kushuwira hakusungise. Saka window shopping haisungise. Pazvakaoma kuti uende pakasi uzvitinoona moto. Wopfungwa wako yakatozviudza kuti ndoitenga nei mari yani zvaita sei. Hazviite kuti uende pakasi uzvinoona moto. Hazviite. Hauna mboroiwa, hakuna nokupikisa. Wega wakatozviudza unoitenga nei zvaita sei kupi. Izvo zvakaudza kuti usaende ikoko. Yeti zvakanaka unozvida. But une no-go area, hawakazi restricta wega. Ende unozvitora senge i-discipline kuzvibata, kubatirwa nemwe yechina. Why? Nekuti Mwari pane paunoti pauchatsika ndichakupa. Iwe wakatonzi usatsika ikoko. Wakai pano zvati mavhesi wayari kwaya. Paunotsika ndokupa, saka nobva unoenda uchinotsika ikoko chinodii. Saite. Why? Because zviri mushoko raMwari zvinoshanda. I want to pray. Firstly, let me thank you for listening to the word. I'm here tomorrow as well, Maneru, every day. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Be prayerful. You have no matter. Usango muda mumba usango famba. Zviitika kunyika yemweya. Zvimwe zvosiri kuona. Zvinotoda kuti upinde munyika yemweya in prayer. Taura upenyu hwakanaka. Cancel every plan of the enemy. Why? Nokuti kune tsime raunofanirwa kunwa rakagara vaFilistia. Kwete kuti vakurwise, but vanosuturutswa neminamato. Vamuna anonamata kwete kunamatirwa anonamata. So kurutsa vaFilistia. Taura kuti Jesu chakabata wanano yangu chakabata basa rangu. Nochiraira nezita raJesu. Why? Because zvinenge zvakabatwa munyika yemweya. Ukaraira munyika yemweya, munyika yenyama inongoresponda accordingly. Zvaitika munyika yemweya. Sangori chero zvazvaita. Nendo kumberi ikoko. Iyi nyika iyi. Nekuti vamwe vanotoromba. Iwe hauna mati. Tambo yeZioni chayo hauna. Dombo hauna. Kufamba chete. Tatoona 2023. Uchione iwewe. Chii chauchaona chauchaita iwe. Kana kuti uri musasa pane zvaachakuitira une shuwa. Hauzivi kuti kune mweya wokukanganwikwa. Hauzivi kuti vanhu vanoremba kuti ati tisina uyu paakasimuka achandiziva. Zvinogona kuitika kwauri futi. Anofanirwa kukuziva newe unofanirwa kuziva ndimwani. Vanhu vanokanganwa. Unomira nemunhu but kumberi kwanokusiya.
batugamira naye Kristo akatendeka. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and favor. Mashinda kala kupenyi wedu. Matsime yese Bethlehem akabrokwa evadaveni. I command the Philistine demons, every spirit yakavara pamongo blessing nezvaanoshuvira, I command it to move in the mighty name of Jesus. I command it to move in the mighty name of Jesus. Regeta mari yake, regeta basa rake, regeta utano wake, nataura nyasha, nataura favor. Every Philistine demon lakagara patsime rako, inoraira iko shino, nezitara Jesu. May the good Lord open doors for you in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. We meet again tomorrow, same place, same time. Bye-bye.